panguva ine kunokwanzi mutungamiri wenyika aiwa oconsolidata power panokwa kunzi yesterday you have seen kuti president Edi Mnangagwa vakalenda vachibva kuBelarus vakasvika around kuma 11 p.m. but right now kunonzwa kunzi Edi is now on work ava kutotanga kutoenda aiwa kuZMA kuZimbabwe military academy yemuthe city of progress Gweru. Nobva subscribe like on the bell icon. Panguva ino panoonekwa Vipi Constantino Chiwenga vachonokwanzi is being sidelined kuma-events anenge ari crucial and critical akaita seaya. Panapa seeing kuti Vipi Constantino Chiwenga today vakutoita zvaumatalks nema-ambassadors kukorea. Panapa topinda hendo anenge manguva anamudanyira achiti His Excellency President Emmerson Mnangagwa is arrived at the Zimbabwe Military Academy for the commissioning parade for regular cadet officers. Today's pass-out comprises of 157 officers of the Zimbabwe National Army, 43 officers of Air Force of Zimbabwe, and 2 officers of UMTO, Swatini Defense Forces, UEDF, of the Kingdom of Eswatini. Nomashika unokwa kunzi mutungamiri wenyika panguva ino aiwa tikuona kuti is presiding over the pass out aiwa muguta riri pakati penyika yeZimbabwe rinova reGweru. Kunokwa kunzi mutungamiri wenyika panguva ino these are issues anotaura kuti ndiye atuma president over. Anoda kuti vamwe vanoti vana General Constantino Chiwenga vakangoenda the vice president aiziva ndiye anga ari acting unoziva kuti kunondopedzera kuti vake zvinoda kuma-insecurities. We all know kuti Vipi Constantino Chiwenga at this point in time ari munhu ari kuzikanwa kuti is mobilizing especially ma-issues ekuenda against zvoda kuiswa nevakomana avo vamuri kuona vanasingizo chabvangu zveGNU nekupusha mutungamiri wenyika kuti aramba ari onto power kusvika 2030. Mashoko atiri kuona kuti panguva inai mutungamiri wenyika yeZimbabwe he is consolidating power. Pena comment section medu dzimafungiro emu kuti kudi pamusoro pechiitiko ichi musaona subscribe pakulike pachona on the bell icon.